But the other thing, per video that you posted, and when I said, I know these are my relatives, there were people who were attacking us. Yes. Vakaregedza vechitambura but titoona profile picture yako wakapfeka mushe and all that but muri kuti wasiya vechitambura tikati I know there was way I cannot comment with that. You will follow up on the video which I post on the next video because there are people who are thinking kuti maybe tikati ngavaende kugokwa but you could see even my standing as their mother aripo arikoti vana ngavadzoki ndikugara ndega takasakana nana sekuru kuPlumtree town vakati tinogara tine bowl tinogara tega vana ngavauye kuti varipo vana ngavauye ndovapa land ndovamba piece of land vototangisa zvinhu nekuti Azuchana basa. Wapuwa basa here. Unoenda kata. Mangwana mnakati yakubasa unoenda. Unoenda kata nditacho kwani. Ndi phone ndinotofonera munhu izvozvi ukanditi undabasa phone ndotopinza kuti mumwe mutwinzi wati ndodabasa mwatati. Saka uziva kuti andisi kubatisi. Ndodabasa kwata. Ndorida asi haipa. Unoda zvarini? January. Abasa ndorida kuite zvaizvi asi basa ndiri kurida. Saka bandauza nukuramba basa izvo. Saka tiri September October mune basa ramukuita. Pesa mabasa edu atipiri. Lote uzabuya mu. Asi muna January tita free tita. What? Vati vaiti kana murora kana ndichirora mwana uyachitsvaga uni taonekwe kuti ane simba naizobabvadza kumusha hadziyesewi kusvikira apuwa mari yokuti vanhu vachimutenda kuti mushandi saka huni dzinofanirwa kugara kunze kwomusha. All right. Emfuleni. Indawo wayita clean kanje. Ibhoranti sasifile ukosakha ekwa. Amnandi lawa amanzi. Awafani wabhoranti. Oyimboma imvura ndawo amchivhunza kuti kwaimvura nichegwepi imvura. Nawetekwani la usibhoranti sasifile. So mnochana ne utakati. Ulomnyu baba umphela utakati. Yini utakati? Ngolo. Inqola. All right, ngolo. Kinile wamadombi lapho pina Iyo mvura yanzi ndemurwizi. Uri. Agcwele. Utomwa. Waikoniwa. Asine munyuka. Ndakala muyinyaka. Selisiya kuvisa. Ndeupi wadero mtwinzi. Iyo mtwinzi mdumu mako mukugwazele. Amuzi kurumaruma. Kupanda. Gomno tsara mushawese begero. Lapha ngiyayizingadi yami la. Ngiyalima Oh, vakagadzira kamunda kavo kanowapanira. Saka muchaendi kumunda. Anya lapha ngiyalima 2nd of November nomizulu bengananga 12. Kuti ibatane nemvura. Bese kusimali. So unodzvara chi apa? Lapha ngiyahlanyela ukhavudobe beans izwi. Imakumthalezana. Lapha ngiyahlanyela umumbu chibage. Early November. Mina ngiyalima labona laba ngenkomo. Ukhona usisi kalo alibona umuzi ngathi oqaleni. Ngokasisi walaba. Uyalima lalo bhutwani la ongisebhuku kakho umile umathini. So ngibani okusizayo lapha? But banokuna kusaka mnotha abanthandebele instead of kalanga. Bayahlanganisa ne. But mnenye wanza ndebele.
kalanga. Yiso sasifunda esikolo. Anti kusikolo abatsithi kalanga. Kunotsitswa ndebele. So that's why they are now introducing those new languages. Because right now kusikolo abatsithi kalanga. Kosi yakuti kupasa chikata chikunzwa muchota ndebele. Kunze kwa tete bebe uko kwakota kalanga kabe. Zimbabwe. Ira risipa sabhuku era pachinichi. Chistori cheko sabhuku ere. Kuti zvemasabhuku edare sabhuku. Oh. Ko uko ndo kuna mwanda kwaimwa mvumombe. Na nasi. Takachera chidhamu chedu achisinopere mvura. Oi. Vakapera mvura nasina. Kyango kuna mwiri wadoro hapo. Oh, nanomwa doro hapo. Saka mota ndoisa ukwangu. Oi maikira. Moto devera nayo. Moenda ndigire apa pana. Saka hanje ine kumadanga da kutoona hangu ini. Saka iri danga number 1. Yes. Azinoitanga. Especially kana taakuningikira. Hadzi dzinoenda dzega. Hadzi dzega. Kavi dzega. Muru dzoga. Kama kuna mgua ipi? Iyo yokuri. Amatanga andagogwa. Oh, mnongo separate automatically. Iso ndezve zvimhuru kezvo. Ayo. Imbudzi. Imbudzi. Oh, iti. Abi iri. Oshidika vati muri matanga kai. Ziku dzakasundira. Zvavana senga muzadza mugombo. Kudi? Senga mugombo. Uya udye mukaka. Oh, mukaka. Na December. Zvekudero. Oh, kozi kune mopane. Yes. Ko kudi zikusundwa dzese dzinola. Ichi mbudzi. Dziri kungotiza hazo. Hakuna makava ere. Hazi makava ari kuno. Mama. Ndisika makasema fenzi. Yes. Muri kuona mafenzi aya? Kana mvura yakanaya stereki mombe dzinouya kuno kumafenzi ari. Oh, makabva kuitira ndove. Ndove iya. Hey, matanga ari pana akawandisa mwari. Kare ndine mhuri. Iri hadzi. Ando enyu ando ambuya. Yes. Nekuzende opapuya kutangirawo apa. Ambuya kutangirawo apa. Ni kwenyu kutangirawo apa. Okay. Reference wokuzvichidzika. Zidai. Okay. Smart one. Saka makaisa madivisions eko kuti zvimbudzana mumaoke mbudzi. Makanda enzungu aya ndokufita mbudzi. Wemufita mbudzi nemakanda enzungu. Alright, can you relate to everything? Ngoya adzibudika ezvinenge zvibhozi makava. But sekuru nini awanda angari mutsvuku kumba kwenyu ndiani? Ndisekuru kwa ndiani? Sekuru. Skema kana una sekuru? Imama cha munhu wege. Gogo ndio wanga vari. Saka dedi vama twins vanga mutsvuku. Dedi vama twins no. Varitema vakatora complexion yekwa mai wavo. Vana gogo ndio vanhu vanga vari vatema zvisingaiti. But mama venyi mimi vari vatsvuku dedi vari vatsvuku. Alright. Because makatsvuka zvemi. Mama vedu vangu vari vatsvuku. Saka ndakazoya inini 2001 ndinga ndamike. Ndikona izvo zvapatakuda kuhombe. Imakazanga vakatisa nani kuno. But pangopesa mamusika lita zvekumusha. Aita iuya pa. Asinga. Mai uya pa mai omaenda uko. Urikona bhoko liyo. Ndikandiyachera bhoko. Uko paki. Mukati memunda upi? Uyu. Mufu wokutanga zvo. Wepiri. Icho. Achikuoneka zvino pano. Ndabona. Saka inozonge yakusupply underground kudai. Yes. My fruits. Because nishara zori mani ma vegetables. But makafenza. Ungatovunza yehuni. Ndanzi yehuni kuti semisa mabakwa kunze. Because kwedo nenganisa mukati mjemu. Kade uziko kwako. Unataki. Well, let's go. Anzi.
kuti huni wai huni dzichiswa kwanza hana kunita saka ndo wombojajisa ndipo wangu yangu foni yani yaudzokera network yakaripo patati ndaidzimira vhiti kana utochaja yekeraka ndinoyekera neiphone because what I want to do ndakuya ndoisanhukire yangu ndakutodzuva mutauni ndoyandogara kuno tanga kurima kuita mavegetables because minda ndinongoningikira because munda mukuru even this one I can tell it to a vegetable ningikira because haifanira kuti waya nejojo tenginasi saka mazuva adzinonganetsa kandizoyana lifestyle kana chida kutema mpani uyu iyi minzwe apa pasi kuya handi natozoita umndemekufidhira ekera kati asingerele endlini phela singadlele moyeni mayadhi munombogudza mayadhi itazogara haya ko mndemehukwero project yemaguinea fowls andakanawo ari kunze munozviita because mayadhi munawo iyo toilet nebathroom koko ndoko chindoko vana uko iyi ndo yenyi right iyi ndoki makitchen semuchita 2 tisina ine spare kitchen aizi izvozvi aiwa chiringa chedu ndo charohwa nezuva hatiri kurira nhema kuplumtree tazokusvika asi ndine urombo kuti kuvanhu vese vaivai vangada kuti vange vachibatsira matwins ekwadhupute including the family zvokwadika kusatenda uroyi hatidi kurira nhema mbiri nhema here kwete kuti tinoda kufevhera vanhu vakwadhupute kauti kudii zvinhu zvanga zvichiitika nematwins nyange uriwo hama yacho unosvika pakushakuza kuti wotangira papi matwins takanomatora zuro after communication yataita nababa vatoti mukuru wacho wanga achi representative nahope dhupute zvakare tikauya hakuna munhu wakatipa peturu tikasvika kuno tione pekuvata izvozvi chikuita kwatikuita kureva kuti rimwe futi night rekuti tinge chivata muzhira nematwins avo tikafidha tikadii zvose chavo kwangu ringopinda mukati memota tobva ipapo tisati asimuka mavhidhiyo ese takamaita mutwins akanyanya ndikonzera confusion mutwins waikuudzai kuti inini time ngatidzoke panapa by 3 o'clock kuti ndiinde kunosefa majecha evanhu hanzi lakoko hanzi muri kuvaona sei vakomanavo havari kubvudza inini kuti muri kuvaona sei. But the other thing, per video that you posted, and when I said, I know these are my relatives, there were people who were attacking us. Yes. Vakawaregedza vechitambura but titoona profile picture yako wakapfeka mushe and all that but muri kuti wasiya vechitambura tikati I know there was I cannot go with that. You will follow up on the video which I post on the next video because there are people who are thinking kuti maybe this would tikati kavaende kugokwe but you could see even my standing as their mother aripo arikoti vana ngavadzoki ndiri kugara ndega takasakana naana sekuru kuPlumtree town vakati tinogara tine bhohol tinogara tega vana ngavauye kuti vava varipo vana ngavauye ndovapa land ndovamba piece of land vototangisa zvinhu nekuti mafu andilavalela tamhlaselibuyile umasasitisiyalemukela futhi kalifuni hanzi makatiza iye zvino nhasi mauya ndako kugamuchirai zvakanaka makuramba saka uyabva ati kuti muchiri kuzirangarira ndikati vanhu vazhinji vanoda kupa matwins basa
asi vanhu ava vari kuzhe kwenyika dambudziko ripona ndiri kusangana nderekuti vanhu ava anotanga mabvunza kuti hama dzematwinzi dziripi. Ndikati vamwe vacho vanga vasingabvunzi ndikavati ina handikwanisi kukupai matwins ndisati ndaona hama dzokwana Dhukuti. Ndikavaudza kuti vanhu vari kundidero vakati kana mazenge mataura nehama dzavo dzokwaDhukuti vakakupai go ahead yekuti ngavaende kumabasa mozotiudza. Panguva ino I think eziti stenzika handikwanise kukupai matwins ndochokwadi bhozi matwins achoni handisati ndaona kwazviri kuinda. Handisati ndaona kwazviri kuinda kuti vari kutoramba kana kusiya hope pahama dzavo chaipo chaipo. Vari kutoita attitude yekutoti kana fight varinotoida. Saka handizozivi kuti vakaenda kana kuti kufamu kwemunhu kana kupuloti kwemunhu kana chero kutaundi chaiyo chaiyo kuti vanzi uyai ndikupei basa iri. Ende vanhu vandototaura navo ka vamwe vari kuEngland, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuIreland, vamwe vari kuAustralia, vamwe vari kuCanada. Haisi nhema kana kuda kushuka koti mameseji ndinawo akazara. But ndakaramba ndikati no mangwana handidi zvinondinetsa. Ndoda kuona mhuri yekwaDhukuti first. Vanhu vekwaDhukuti ndavaona vaba ndikavaudza kuti kana ndikakuonai mochindipa mablessing kuti vana vandokwanisa kuvapa munhu here. I think tine vanhu vatataurana navo still matwins havasi kuzvida. Hanzi ndangati vange vava vasingadi zvokurova nditi aita violence nemachisimudza windopu ndouyo akabata rushaya ariko ndiye anga akukuchallenjai ati kudi mbuya taura zvayataura kuti vanhu vasazofunga kuti hatitoda kubatsira matwins. Atazviti titirare kuntu nemabasa akatimirira akati kumba kwavo kune zvezviitika hati kwai pane zviri kuitika izvozvi hatizivi kuti zvii. Saka satizodi kukupai vanhu vekuti mangwana anokudza kuti ndakunamba kwangu kuti kune zviri kuitika izvozvi. Saka ndozvandokwasa kutaura matwins iwe basa unodai kuti hauridi unoda basa yakati kuti basa unoda basa here vari zviro nora zvaizvozvi kana kuti ndengufamba kwangu unoda basa here Jose hanzi uchada basa here wapuwa basa here unodai kuti hauridi mangwana munhu akati uya kubasa unoenda unodai kuti hauridi tachokwadi. Foni ndinotofonera munhu izvozvi ukanditi unoda basa foni ndotopinza kuti mumwe mutwinzi wati ndoda basa mumwe ati hati. Saka ngauziva kuti handisi kubatisiwa unoda basa yakati hauridi ndorida asi haipa unoda zvarini January basa ndorida kwete zvaizvi asi basa ndiri kurida. Saka bandauza mukuramba basa izvozvi. Saka timunani September October mune basa ramukuita Pesa mabasa edu atikuita Loteuza kuya asi muna January tita free tita achita zvo zvatengwa vatengera zvakawandisa vese vanogana saka zvakachipa $70 1000 zvitina mukatobata kubata gwambe yese vanokubatsirai makastoma